yani mari makaditi yani muntu wani utazoti kuda mukadzi wako then tokitaura nawe kuti tikujekesera kuti nawe mukadzi wakanasiwa wakaita nokachataura yakakwanira mari isvitsei iyi ndo mari 250 yatakati mukwasha tsvaga mari iyoyo iuye imbotanga yemombe imwe chete kana ichinge yauya tosvitsa mari iyoyo tasvitsa mari iyoyo ndozvatiratidza kuti tochitangira ipapo kuti tichibvunza adzimai kuti ivo vachiri kudawo here nezvemba kana vachada ipo ndo patakasira shoko redatiti abuya murume wenyu auya nemari yemombe imwe chete sekutaura kwatakaita saka mombe imwe chete uye pachishaka darero izvo ndiyapera pakuita svondo imwe ndobva totsvaga mari saka zvichida paidziko randakataura achiri kuda zvemba nemi munoti kudii magatidzike futi mukwasha ati iye ndavaine mari yemombe imwe chete sekutaura kwakaita mambo asi ndandisi kuda mudzimai wangu asi namboenda kune mudzimai ati zvemba handichada munoti kuti ivavo inini nyaya dzewawiri handingakwanisi iwo ndo vanogona kutaurirana nekuwirirana kuti wari kufunga zvii inini chandakawirira ipfuma yangu ambuya ndigone iri kumbomupa mumwe mukana tambomuregerera zvichida pamwe vanhu vanotadzirana vanhu vanokanganisirana zvida kana pane zviro zvaaititadzira izvo zvinogona kuchinja kutanga kutogadzira zvakanaka kudarika zvamaita bcause anenge adzidza anenge akuziva kuti saika zvazvandisvita kuti ndada kutorusa mukadzi kuti mbomba mumwe mukana tambomuregerera ndisingataure 3 months dzekumashure anangana musi waakambonditanga kana kufoni zvabva kunoguma imhanye naitofungorise zvomurume wangu atiro kuti ari kunti achanditanga asi anangana musi 1 waakambonditangawo inini ndakatombofona 5 missed calls asi haana kudayira ndikashandisa imwe foni akadayira saka ndoti munhu akendida pakadaro handaitofunga kuti semunhu asati adzimai kuenda mwatenda ikoko kupa mwachaidza kumbondiyanzvawo kana kungotaura neni kana kuti ndiponera dhei randiponera ndikutsvaga mari yayi asi ndikuuya kudari uyasangane kudari but imba newe ndichiri kuita hanzi kana saka zvabva zvandiratidza kuti imba hachada murume ipapa kufona nsukurama vakafona maya vafona kudaro inini foni ndasina pangu yake nini vabva vasenda message kufoni kwangu inini vafunga vakatanga kundisenda mapicture yezve dzimwana anzonzo vakatanga kusenda top netrouse andisendera pafoni pawhatsapp vakanditi nonzokidzo hembe dzemwana idzo pane imwe yene kasakanisa vakati $10 imwe vakati $15 obva wasenda pazasi pake nebhutsu anzonzo idzi bhutsuwo ndatenga idzi ndisenderewo mari yehembe dzemwana inofunga inini papa ndiri kunyepakana nemeseji mufoni mavo nogona vakaichengeta havo ende ndinavo ndinavo vakabva vandidavada vapinda ndakati panapa ndiri kunyepera handina mari nditori muchibichi chokutsvaga mombe dzikudiwa kwani kwamama handina mari pari zvino ndofunga ndakashaurwa mama mameseji ari mufoni ndakashaurwa ndinozombobva ndapindura ipapo kana kuzombotara navo handina vabereki ndakazofunga ndende kubasa pandakazoya kumba ndakaudza vabereki vangu vati mwana wangu usaone chaunopindwa chingonyara tingopedza nhawiri mubhadhari pamwe hameno zvavari kutsvaga usa ndakabva ndanyara ndombobva ndataura navo ende chiripo mama ngomera mchana chinyarara tingopedza kureva kuti tingopedza kutaura zvibva zvavharana muromo wataura kuti tingopedza nowataura kuti haichada zvakafanana alright regai isi tinenge ichiti ndaona pakasimuka romo pamusoro imambo pamusoro imakurukota toda kumutaurawo pamaerano nemhuri yangu ndinogara navo ndinana ivavo nemurooro wangu ikaika tanga titsike nditsikewo nemadzita ake akati tidanana zvokuti amukurungai vangu yangonditi mukoma ichivati munyin'ina kasi vana vamukurungai yangu nditanga kuroora vakandiudza kuti mukoma kana panowana zvirumbe zvakanganisana vana adiki tinotorana toita sei
tokurukura todzidzisa chi mhuri yedu tofunga takagara kusvikira muroora nguva aite mwana yakamusisa ine gore nemwedzi mbiri ndakamuchengeta pakatanga kuita masaramusa ndikatanga kuona ndikaona kuti babi yangu apa pasisina kumira zvakanaka chokutanga muroora ayo achiuya tinoenda kumasowe akapesera sende kumasowe komuroora chii dai ingoramba akanyarara tasara muroora uyu akanzi nemurume wake ita chakati tofunga aichena mapamusha zvonga mhinoga tokopesa renyarara mapureti chaiwo aisuka akenda adamupa imba aisuka patika mwana kari grade 2 kwatiti wake ndokaiti handikupe maziri musupe mapureti vana vedu vaisuka mapureti mbatya dzemurume anga asasa wache nedzemwana dzaigara dzikaita madhishi mazeu takada ndikageza muzukuru ndowacha mbatya tikazoti kuina amai vakavana chavanoita anongosova ari pafoni pakari pasofa ari pafoni tikapesa ndakugeza muzukuru mbatya dzechimweisiwo mudhishi panze pavaisa ipapo kusvika nomurume acho zvikanga zvaita mutauro tikazoshedza vabereki kamurungai vangu ava namadzibaba wavo madzibaba akati avaenda kundikana kuuya ndikutuma amai vakauya takakurukura nyaya chokwata kuona kuti mwana wavo apa akatsautsira vakamudzidzisa paseri pongangunga nguva yavakudzokera vakabvisa $100 vakapa mwana wavo zvisingazikana nomukuwasha vakati ena unohodha chirupo tochitengesa murume azoraidzwa mari ndo pakati kuvanogokupa mari zvandisingazive sei ina ndakadzaenda kubasa chauri kushaya chii panapa hauende akatora mari yake enda naye kugrade kunodzosera chii amai vake vadaro mukadzi aigara kubasa nomurume wake achihodha zvinhu achitengesa chasarasara mukadzi yako kuwereta mari neta $500 yaakakureta singazikana nomurume adaro maida kuti dai muriwe vanga vagarisana sei zvamaitarisira kuti vambotadzirana magadzirisa mambodai vayanana vadai kuda zvakanaka zvinenge zvichodiwa kuti kana muripo sana amai kana mukurungai muchibatsirana kuti murinde vachengetana asi ndifanire zvandatoona ipapapa imba yakutsemuka vachagona kuti vachagara vari vese vani vavo ndikukumbiro mambo imba zvenge vachinzisemukega handizvakaita kutaura chokwadi chokuti inini kuti imba izotsemukaka tofunga muroora pauya mukunga yangu kupedzisira chiruma vakayana adzimai vavo tikasvika takatara nyaya tikabvira ma6 kusvika 9 o'clock tikadya sadza 9 o'clock vakazova kuti mwana wari hongo mangwana kuseni adzimai vamukunga yangu vakamupa nguru avo ashienda atekakainoga madhishi nemadhishi embanyana chivanyepera amukunga kaenda akudzokera adzimai vakati hatidzokeri sina kupedza washeni ida kuona kuti nyaya ichazotangira papi yekuchengeta washeni kudaisongana kuti mwana wedu ari hongo vadzokera mukunga vaikavaka pasina mazuva muroora tionimo aya nemotikari atizvokura ndikutengesa masofa pamusoro yamai dzishunda dzona amai vanga vachida muroora pane zvandisati ndambopa mukana kuna muroora kuti wadi wambopa nomukana wokuregerera murume wako pane zvinhu zvakaita munotanga futi vatarongodzoka patokora kuti inachani hatichada saka ndaona kuti pane pamwe tinogona kuramba chimanikidzira iye ati hatichada mangwani zitada kuti amai gaitikonzwa mazwi ekupedzisira patatopombera pamusoro imamo ini hangu handina zvakawanda zvandinotaura asi tiringoti isusu ana amai kana mwana aroora ngatisapindei mudzimba dzevanhu ndatotaura zvakawanda ipapo pamusoro mirandisani pa makamutinyepera kuti manga muri tsikanditsike mirani asi inini vaviri inini tatoona kuti murimo mese mukati zvinochinzwa hamusiri makadanana vakadanana vari muground atika mira chinzwa kuno muchakavakupedza seina ikoko muzoro rega ndikodzorera mashoko okupedzisira kumudzimai ndipata zvikanifunga wapano mashoko ako ekupedzisira kuti kudii maringe nemurume uyu hatimanzwa ina ndine shungu dzokuti timboti imba isatsemuke isabharara asi mudzimai anoramba ari pashoko rake rekuti handichada murume saka tatisu takaramba chimanikidzira mangwana tinochita dambudziko vakuwadzana vaurayana futi saka zvareva kuti vaviri avo vakutoramana zviri pamutemo uzati hachada kauta chinoratidza kuti hauchada murume chii oya nani baba ru baba we baba
ndine urombo baba kuti nyaya iri yatitanga yatodhodza nguva yakareba iri nyaya yekuti hatingofarira kuti dzimba dziparare. Zvamaona kuti nyaya yaitenge yatora nguva refu. Murorata imi zvomurume hatichada, asi ndachitarisira kuti zvauya nemari yake mombe ende akurumidza because takangobva mudarizvo ndeyapera takati wakwaine mombe ndozvatiratidza kuti mudzimai uchiri kumuda ende ndobva aita saizvo, asi mudzimai angoramba ari pashoko rake rekuti hachida murume ndobva abvisa gurupuro ramaona rauya kunoko. Munoti kudii? Izvi changamire mwoyo wangu unotonzwa kurwadza. Chaunonzwa kurwadza vaviri havasi kuona dambudziko riripo pamwana pakati paupenyu. Inini ndinenge ndisingadi kuti imba itsemuke saizvozvo. Kana iva mukurunga iva ndakavataurira ndikati unoitana kwavana mangwana tinozoona vadii vadzokerana. Zvino izvi kana zvadai koninga zviitiwo sei naichangamire nokuti varoora ndinomboedza kutaurira mwana wangu imba ifanira kuparara izvozvi kuramba achitenderera achidzoka kana kuti tiende tinotsvaka mari dzokwereta kuti zviuye ishungu yekuti kana tine nhasi tinofunga kuti muroora wangu tikuenda naye kumba ndopfungwa yangu yandakandinayo. Zvino kana zvadai hapana zvandingaite changamire izvozvi mazwi makukutu muroora anyamba banda asingatarisire izvozvo. Ndaiti dzimweni dzenguva kutoya kwataitita nhasi takanoita mari yekuti konotsvaga tsvaga ichitipa nhasi nopiwa muroora wedu todzoka naye kumba ndanga singatarisire izvozvo. Ndakudzora mashoko okupedzisira. Unoti kudini mashoko ataurawa naatezvara wako? Kana nini baba naishoda kudzokera asi ndakuitwa nabatia vakuita zvekukesha mauri vane vamwe mira iwe kayo iwe unokuda musaga iwewe kwanza hatisi kuda munhu wamashoko achada wodzidzikira pindura kuti ndati inini baba ndazvinzwa rega ndidzokere kana kuti ndiri pangoporo kuti handichada full stop kuti zvimahureya mumamboro vanokudzatizwa alright. Ani mazwa baba. Ishungu wote kuti kurwadza kwamuda nesuwo techirwadza kuti imba isana ngotsema. Kana bodzoka kune muroora asana kuramba ari pashoko rake kuti baba zvemba nemurume atichada murume. Saka ndiko nokuramba chimanikidza asi ini ndaitaisira kuti nhasi pari kunzira pamwe matani sevabatanidza uchakura asi zvadi zvaramba. Saka zvareva kuti varambana zvepamutemo, zvareva kuti vanhasi havasisiri murume nemukadzi asunungurwa. Kana akanzi aroorwa akanzi abatwa nechikomba haisisiri mhosva because varamba nezvepamutemo. Ndikunzwa baba kuti ndingaishe ndinotenda murume kana une shoko rako rekupedzisira tebatotosi tinotenda. Saka itai munosaina apo tambanuka zvakangokosha iwe pakuma yako wanga ukanzi chii patakati pangapa waimombe 1 wanga wakachajwa chii pakanzi chii zvinofanira kuuya waida uchitoziva kuti izvozvo zviro zvasara zvachiva unozobhatana ndandida kukumbira kuziva zvinova nemuroora wangu wazase aenda aiona kutaura chokwadi. Muroora wangu aenda kasiri pasina kundijekeserwa pakutonga kwaitwa nyaya yangu ka ndipo kuti ini nanakuru wangu takavachedza tikatianzanise nyaya yevana. Saka vana vanyaya chaikuno kwakakwirwa chivhuti kuda pfuma kasi kuti pataurwe nyaya yakaita kuti vasirwe mwana wavo ndei kuti mwana wazosara kusvika kuti nhasi ati murume handichada inyaya ipe yakasiyirwa. murume uyu ndakamuzwa akataura zvakawanda mundani hamusiri ime amuchataura iyeyu mwana wenyu akataura zvikonzero zvakawanda. mudzimai uyu ndanda kupesana naye anga akapfeka matrauzi anga asisanzwa zvandotaura mira ikapinza imi ndimi hamusiri maizonditaurira akataura munomu handitika. Saka isototi pamwe ndo zvikonzero zvaakapesana nemudzimai wake uyezve kwakumashure kwanziza kwati kutsvaga vanhu vapatobuda gupuro parapa vanhu nyaya yatopera vanhu havatorambana. Saka tichachitsvaga kuti pavaidanana vaimbotadzirani hazvichafamba. ndorega kuvhariwa nena ndakaudunduvara ndisina
kutaura chokwadi changu isusu nyaya yechitongo yakapoti vana azenda anosiya mudzimai wake kumurume wakeka kana marekodi chakatorekudha mufuni chikurukana namukurunga yangu vese vari vaviri zvisero zvavaitira chibvusisasi mwana wavo tinotori nazvo saka ini ndinofanira kuti ini havana kujekesa kuti mwana wangu kuti azosiyiwa zvakati akapiwa shereni kana kuti akatakurwa midziyo havana kuzvitaura vangoti chete mwana wangu akaita sei akaya kuzosiyiwa saka havachada mwana wangu andi anenge aramba anopiwa shereni kana kuti anotakurwa midziyo kunodzoserwa isaida kuti tiyananiswe tiita sei tigare zvakanaka nemurora wangu zvesamai tikuzviva munomuda kudarira mambodotito tine vakatomboita sezvavakaita izvozvo kwapera 3 weeks vakabva vaya kudare kwedu tukanzai vakapeta karamana zvepamudemudakabvakukuru asi tafunga kutizokerana tazogadzirisana tazoyanana saka mukana unenge uchiripo kuti zvakare kuti kana pane kuwirirana kana pane zvinenge zvinenge zvazokurukurwa takasununguka dare rino riripo zvakare kubatsiridza kuti vadzokerane kana kuti vayanana vazowirira zvinoti nezvinoti tine vanhu vanofanira vaviri vakazodzokerana mushure mako vabvisirana magugoromo saka ichi chigumbuto ziya zvekuti havai zvitarisira zvakaita saizvo zvataura baba kana neni unokamona kuti ndatora nguva yakareba ndingodzoka kudzimai kuti wadi kumbomupa mukana wokumuregerera asi angoramba ari pashoko rake zvaroti imimi neni takangofanana kuti tasingatarisire kuti dai zvaita sezvazvaita izvi zvikunzwika tese tasingambotarisira kuti dai zvasvika pazvasvika saka tingarembese tine dzimwe nyaya dzichida kupinda Sorry, ma'am. Tandine chikumbiro. Pakati wa mombe umai. Saka mombe umai andiziwo ishe kwamuri. Kuti mombe aichele ne bande kuti takakasika kubhadhara mombe mwana wangu. Achizomunetsera kuti ndizoenda kudzikura mangwana ambuya vake okwawo vasina kubvira vabvisirwa. Mangati chikumbiro ma'am. Mombe umai kuti kudia usina nini. Sorry, ma'am. Ndati chikumbiro pamombe yeumai andi mombe yeumai ndiye kurera kuvhutwa mwana wangu aiwa mombe yeumai kurera mwana umai umai unonzika pachivanhu chedu unonzi umai unoguma wegani ndoti kana mudzimai wako asina kubvisirwa umai kana kuti ambuya asina kubvisirwa umai omwana mudiki uya utanga kupindwa vakuru usati vaita sei wapinda unobvunza ndopachivanhu chedu ndikukumbirisa sasekretari kuti tisaite ruzha nemhaka yekuti ndakukupai ngoro vatiri kuyanana navo togona kusiyana nzvimbo yekwavabva vatiri kutaura navo avabva kwabadza rigere kuti weshe takuenda kumazoro andidika chiweshe ine mamwe matauriro evantu kana tadzomanyandi saka ngatichizvigatira izvozvo zvavanokutaura ivavo kuti dzinofamba sei ndomukati tikutaura zvikunoka kuti umai ndekuti ndikakubereka mwana ndodai ivo vari kuyatoo nekusaiti kwavo kuti kana mati umai murevei saka ndikuitira imi musazoti woko regai vataura ndachangamira vachadzikisana nokuti munotukaaa ndatatikosati wanoti vamwe vachanopaga kuti kune imwe nzvimbo inogatira pane mombe umai vangaita kunzwisa kuti inobhadhara sei nekuti izvinezvoti kana vapamberi vasati vabhadhariwa hazvigone kuti ari kumashure abhadhara zvaona kuita kuti mwana ave kana nekurwara ndokana kuzodzikurudziswa kubhadhariswa vari vapi wakutaura kumberi vapi vari kumberi kana ambuya vake ambuya vako iwe chokwadi ma unozviziva sei amusore mama ndezvekuti inini ndichiroora ndezvekuti inini ndichiroora ine handida kuti ndangonzi ambuya vangu vakabviswa pamusaya pekuti inini musi wandaroora listi rinora ndakachajwe ndo musi wakabva warorwa ambuya vangu saka chinzwa muningina ilaitipatikani chinzwa muningina nyaya yakuchiitika manje yayo kuti munhu wekuno aenda kunofira kudanzi kana akati kuno kutita tonera ine pasaiti kana tasenda kudandi ikoko vari ikoko vanoviga nemuvigiro wakuitika ikoko asi iwe unongogachirwa zoti kufa nyaya yakuitika pari zvino ndekuti iwe waya kuti tiyananise kuno takuchikutaurira maerero nemombe yeumai yekuti kuno kuti tinogera iripo saka iwewe kana shangamiri vataura kuda mombe yeumai yakutodiwa kwauri zvate zvava usazvitarisise unogona kuzotopara imwe kuti atezvara kana musina bvisa inandibvise wakutongowatukana atezvara waitomira uye kuti zvatoda kuti kubetsera shamwari muzukuru zvikwate zvarava nezvemombe yavo yokumadzimai yavo siyana nazvo zvikunzwa zvatokutaurira mutemo wemazvo unodaro kuti mombe yako iwo haideuhwe yambuya vako isina kudeurwa hazvizvi zvako
ipopo siyana napo iwe ufamba nobhadhira kuvakundira kufamba napo kana wazobisa zvazonetsa ndopaonekwa kuti keinga ndakakupa iwani utangira vambiri ipapo wona chinetswa chacho izvo siyana nazvo izvo wabatsirika Mabatsirwa mimi wana baba walipo wanogona kubatsiridza panhau iyo saka nyaya iyi yapera iyi Baba,